Ya masquera. Masquera. Yeah, ya fez stove. Eu fui baba budai. Para buda mtenda ndadzira kuti mutombo ndigadzira yafa. Ndamukoma bwana ndindibika. Ndayo bikira chikafu chekubasa. Saka ndinepedza kubika apa ndode kuti ndichibikira vana bota chaitatomukisa kana ndokumbira mupoto ndiningira. Ndizivi kuti chini chafa mukati mwa ndizivo kuti dai kutsva dai kudini saka ndivhurira. Ndoningira aiwa zvezvikaenda kubasa nyamashi kudai. Ndoningira. Angati chindogadzirire kumbatso kwangu kuti kuzogadzirira kumbatso musina baba yangu chinodini? Aiwa kana ipapo musachikachi. Sawara kana. Ndigadzira hangu. Neminge menyu munosununguka hisununguka. Aiwa. Menyu achera vasikwa zvinakana basi. Ora. Agadzira no problem. Gadzira musachi. Yangoita zvangu business basa rangu ndatopedza basa. Alright, yangodzima. Yangodzima chingota sai kuti chichaita mukati mo. Ndofunga madisha aya. Mandira. Vanodakara here vana? Vana vanotamba. Alright. Zviri kuita? Aiwa, ita ndongama mandira. Julia. Mandiro uno. Ora mandiro una. Ndapota. Kota yantambuka hiyo. Chera baba muno watakuda kai. Avatozvizivi kuti stove hiyo. Mandiro. Sorry. Sasudurike zvenyu ndikumbo. Alright, no problem. Alright. Ningeita. Chedaka. Ningeita. Chimbobika kana. Mochigara katibike. Ndatokutereka kuti. Alright, Amumbozama. Hey.